I motivate people. A lot of people, I motivate them. Isusu takazvarwa tichipfeka bhero. Takazvarwa tichizvipfekera bhero redu. We used to wear mabhero edu tichizvipfekera bhero redu tisina kana problem. But now, vanhu vataiziva vachipfeka dzemumashopu vari kuuya vachitipfekera bhero redu. Taimbowana mabhurugwa edu akanaka chaizvo, $12 mabhurugwa, majini, macodrow, every drip, $12 majini akanaka. But now takuona $8 majini wow. Why? It's because pane vamwe vaizviti vakangwara vaipfeka dzemushopu vakuuya vachiisa pressure kubhero redu. Isina zvipfekera bhero redu tisina kana problem. But now takufoswa kutenga majini ema$8. $8, can you imagine? $8 majini. But majini aita $12. It's because of these people. Vaipfeka dzemashop. They are now coming kubhero. Vachipfeka mabhero edu. Vari kuisa pressure pamabhero. Isusu our position is vanga vagara vachipfeka dzemumashopu ngavangopfeka dzemumashopu. Isi to maintain bhero redu. We love bhero redu. Isusu ngatingorekedzwa topfeka bhero. You get my point? Where are we going? If people vachitsikirira, ndakatsikwa chitsitsino last Saturday. Ndandiri kukwamupedza namo. Sandi pressure yavakaisa ipapo. Everyone vari kuenda back to school. They are pressurizing us. Tichitsikwa zvitsitsino. Tiri kutsikwa zvitsitsino. Tichinhonga kukota mai. So this is what we are saying. This is our position. Vaipfeka dzemushop. Guys, endai munopfeka dzemushop. Leave us with our labels. We love Nike, my original Nike, my because we know that mubhero munowanika zvinhu zviri original. It's an original thing. You get my point? So that is our position, and we are saying if they continue to come kumabhero, tichamira line. Hakuna munhu anogara Mount Pleasant anotenga bhero. Bhero is for us. It's for us. Not for guys vanogara muna Harare Drive. Haupfeke bhero uchigara muna Harare Drive. Never. Never. Never in this land. Haupfeke bhero uchigara muna Harare Drive. Uchigara muna Bluffview. Never in this life. Never. Never. Huh? No, we are saying no to that. We want isusu tipfeke bhero redu. We love bhero.